yekutanga yekupiri chaanzwana chairperson. Kuti patakati this thing ye polar position is a fail, sorry, the position ye delimitation is a failure. Are we saying kuti haigadziriki kana kuti hazvigadziriki in time? Taingo assess a report sekuoya kwayakaita tikaona kuti yakafoira. Tichiti is a total failure, tichitaura kuti taisa expect kuti ZEC nekushanda kwainga ichiita ye delimitation yaizobuda nereport ine zvinhu zvakawandisa zvakadaro zvakashata zvisingasangani zvinodiwa nemutemo wenyika. Ndingada kupa example yekuti vaidzi mamwe mamepo acho haasi kufamba zvakanaka, haana direction yetione, kana kuti vaka pane kutaurana kuri kuitwa vanhuzvati vachataura kuti pane kuzi 20% variance iyaya. Taifunga kuti chinhu chekungoti unongocalculata ka utongoziva kuti apa zvakati. Saka vane mamistakes akawanda chaiko yekuti taifunga kuti maconcerns ari muconstitution aya anenge asi maconcerns ekuti unonyatsokuona kuti ichi hachinoka nemazvo, chinoka nemazvo and so on, including even nyaya yekuti vakaita census isati ya maresults ecensus asati auya ivo vachimhanyira izvozvo. Saka ndo patiti foya hatitauri kuti hanzi vangatadza kugadzirisa, tozoona zvavanouya nazvo because process yavo yakabarika muparliament vakanzwa zvakataurwa takamirira kuona kuti vachadzoka here. Zviri kwavari and ndofunga kuti pamwe ndozvavanofanira kuita kuti kana zvinhu zvakataurwa zvisingakwanisiki vongotaura kuti takaona kuti zvakataurwa izvi hazvidi hazvikwanisiki because havafani kuita zvinhu zvekuti vati tiri kuita zvisingakwanisi, vanongotadza futi nekuti vakada kuita vasina kuita nemazvo zvinoti hazvifambi zvakanaka. And then nyaya yekuti totarisa kuti chii chinofanira kuitika kana zvisina kufamba nemazvo, POLAD yanga ichitarisa report vachiona kuti haina kupasa. Hatingaiti delimitation report kana delimitation chanzi final report isina kuenderana nezviri mubumbiro remutemo. Saka izvozvo hazvinei nekuti vari kumhanyira chii vanhu vezeki, vanofanira kuita zvinhu nemazvo. Ndosaka tiine bumbiro remutemo. Asiwo inini ndicharamu ndichitaura zvataitaura ikoko kuti tisina kuzosvika kwese ikoko, kudai takaisvika ikoko ngatingoziva kuti bumbiro remutemo rine mhinduro yekuti kana delimitation iyi iri kuitwa isina kunaka chii chinofanira kuitika. Vanhu vemuzimbabwe vafanira kuita sekunge hapana zvakanyorwa pasi. Kana pasina delimitation report bumbiro remutemo rinotaura zvinoitwa, munenge muchiita sarudzo pamwe nemaboundary aripo. But haisiwo nyaya yepolad, haina kubva kupolad iyo, hatina kusvika kwese iko. Chii takangotarisa report tikati haina kupasa. And then data ina kupasa totara zvotataura zvamangambiswa chaiwo izvo. Totara concern yedu yekuti pavari kuita zviri kuitwa now kana in the future vezeki ngavataridze kuti vari kushandira pamwe vari vese vanhu 9 vaive vakanzi neparliament vaitwa interview unoapondwa napresident. Hatifani kungoona munhu 1 kana vanhu 2 yet pavaigadzwa taiona kuti ZEC ine vanhu chi 9. Ndotoshamisa kuti vanhu vemuzimbabwe vanozviitira chii zvokutokanganwa kuti macommissioners avo ndianani. Voita sekunge commissioner wavo chete ndi chairperson Priscilla Chikumba. Zvakatoshata izvozvo, ndofunga zviri pachena. Saka tiri kuti sePOLAD ngavangoonekwa kuti vari kushandira pamwe chete. Ndo answer yangu iyoyo, ndosiya chair anobanza.